Saka imi wakomana mimi twin. Pakasoni na Alfonso. Mine was Z again. From Z, makazonwa enzi double patch. In fact, metal zvakatanga sei. Aiyo, toda kungotaura zvinhu zvamainwa. Hatisi kutaura pamakatanga wawo. Aiyo, type yacho ndosandinoda kutaura. Sorry. Papa netambirani. Ndio yakairi first. Tambirani Lawidzani. Tambirani Lawidzani. Yeah, but that was for yaibva kuMozambique. Mozambique iyo. Mozambique Productions. Zese zvatikutaura Mozambique Productions. Mozambique Production. But now zvakazoitika manje zvanachiboedza kutsanangura. But usati wapedza kutsanangura toda kutangira kuti ma-products aya akatanga sei kupinda muno kusvikira tasvika pane iri rakuuraya. Let me give. Inini know kuti kwakune Lawidzani netambirani. Yanga iri same time. Yaibuda mutu mabhodhoro senge twe Bolingers so. Anditi. Pabva iyoyo baba. Yaibva kupi? Yaibva kuMozambique. Right. After tambirani dzakauya Z. Patime yeZ papa pakauya tumwe tumatatu wakawanda tumakapachino those were my whiskey manje. Something like a coffee like coffee, whiskey. Flame, yeah. And they actually my address these people are located where in my industrial sites in Mozambique. Pakat you could actually trace them back, could I say. But so the market of a flood, everybody, almost everybody was enjoying drinking that stuff. So what happened was muno makazoitwa kuti vanhu vaona kuti chine market vangaugadzira chibega manje. I don't know manje my methods angakusenzeswa manje. Because inini what I know part time is Z yanga nezvinanazi anditi. Ma-pineapples. Nekasmell ke pineapple. You know my time is it let me mina ndimbatsi. Pa time is it papa nditi. Vanhu pa market panga yanyaso kuona kwanzi yapo. Vanhu anga ma suppliers anga kufira. Kuenda kunotora kuti kana ine 10 mazeti original anotora chibucket oisachi mvura imomo same 20 liters oisa mvura fertilizer that ammonium nitrate so dissolve anditi otora 10 tune flavor that ananas flavor odira chi imomo fertilizer ogara manje aine zvigubhu tuzvigubhu twekuita sei twekuita tune masil zvivharo $100 they buy $1 for 100. Saka pakasvika time yekuti vanhu vainwa fertilizer was in the beer, but smell still yaramba iri yechi yez yemapineapple. Yanga ine zita rekuti yainzi banangana. Nzibanangana. Iyo yaiti ukasvika painotengeswa inozobanangana zvo. Ukasvika painotengeswa ukaona kwanzi munyowani waitotaurwa nzi chi patenga 1 ukaona kwada kutenga kamuke chitiro tobva nzi mukwasha chi akanda kutengesera munonwira kumberi. Because vakawanda vakatadza kusumuka after chi mapedza vechituko kane pawa. Right. Saka kumvura pakastart kwanzi fertilizer ikasangana netu alcohol netu mvura zvinodhaka futi. Right. Ndo pakatanga kuya matype to date isusu maybe kumbai kunokusai kunona secondary kuno tinogona kuti tichinwa ethanol pamwe kumajubek vari kumwa fertilizer pamwe wekuadben vari kumwawo inonzi methylated spirit chakazongodzima changotsvagwa ndichinzi chese chinodhaka chofanira kutengeserwa munhu chichikwaniswa kupekwa. Saka 99% you are not buying the original product. Inenge iri bottle manufactured product. Hakuna mai manje. Company yemuZimbabwe muno pane registered company. Yeah. Inogadzira original blue diamond. Utori nemapapers acho tori pastandard. But yaka piracy panechi nevanhu atema because piracy has been involved in this. Vakabva pamwe nzi hatinetse
1 drum reethanol inodhaka futi ka ethanol rinodhaka almost about concentrated ethanol concentrated highly ethanol. concentrated, not concentrated. Inodhaka almost about 7 drums achisara ari pastate yekuti kana paanopiwa the next man anokwanisa kudira dilutawo futi You see now. Drum mangani. 7 from 200 liter. Zara From 1 6, drum. From 1 drum. Zara 6. My drum. Saka ine kuti market yanga yakura. Apa diri ukona chimwe chichitika ndichoda iso. Dore ri kuMozambique arambidzwa. But the other thing ndichikuda iso. Muno rinorambidzwa nekuti rinosmuggle. Ndo pane big beef racho. havasi kubatira juti Ndo pane big beef. Saka rakabva rangotaka kuvengwa bva rakondemwa to an extent yekuti whoever anenge angota chakashata chinodhaka chinoitwa kunzi adhaka kana chembere kana ana anobva angoti anwa kazedhi saka zvangofana nemabhero mabhero arambidzwe but kamunyati kekuti ari kumusmugglwa kupinda muno maasi kubhadhara juti right now handi manje pandipanye mabhero pakabuda pakunzi zvinonetsa kuti munhu apfeke penti rembhero zvakutaura right now zvinhu zvine zvangokondemwa zoti kana right now ini ndogona kutama ngowanzira mumwe wangu yekuti chi handitambe nependi rembhero thats the same futi chi klasi yakabva yangospa bheya iroro right tabva nepabhanangana apa takudzokera bhanangana from mabhanangana tabva taenda kudouble punch ka double punch futi double punch ndio yakatokwanisa kuti tidiscover kuti no, these people are not getting productive from Mozambique because wanyatsoona kuti netest yacho manje pampacho yailuza that ananas flavor pampacho yobva wawanza mvura zvozoti waitogona kuti apa matengesera vhati one akasitombo iyi saka ndo patakabva tatoziva kuti no kanhu kakuita sei kakutogadzirwa chinhu munomu saka saka painepo yese hamuchainzi painepo yese hapasisina andowanyatodza mage acho papasisina yanga iri bho yanga iri bho zvitoti kana anonzi anoiabhisa kwakuri kunyeba waipinda mulaini but kusanganiswa nefertilizer iyi manje yekuti vanhu vanga bhozi pane reaction yanga yakuitika kawanda yekuti munhu unga kutaka kuzvimba chini face maside effects acho akawanda vamwe vanenge vachiita diarrhea gaya mind imagine kuti yo kuzvimba face chinje kuti munhu kanzi iwewe mabhulangu wewazimba face hauna zvonokwanisa kuzviita because haisi tube kuti unoburitsa mweya kuti just stay back and relax kuti pamwe zvichaita bo but as long as zvichiramba uchinwa face inoramba yakazvina zvinomba zvakadaro saka ndo zvimwe zvakapushira futi kuti makasa let's take a break asi vamwe wenyu vaiti hanzi kusimba mafirst days munhu unotorelaxa futi but unenge uchidhakwa bhere rakamudara unenge usina time uzoti it's very nice to be sober for some time still because at least unomboona the other side of the world. In fact, because sober is such mani kubate ipapo munogona kutaura zvenyu zvesober but tikutaura maproducts aya first yatimaenda kumaproduct pabva double punch kwakazouya ipi pabva double punch pakauya blue diamond chaiyo blue diamond vayauya iri original ukunzwa yeah, that original. But what happened was the surprise now pakazochinja price yakunzi $4 for 2. ndopanga papinda ethanol kapa ndopanga papinda ethanol manje vakuitira kuti iwo paunenge $1 paipo unombongotenga yakawanda because 20 liters man you remember makota ndopanga papinda saka ipapo ndo vanakavana no inini $1 for 2 no I don't want sana tinotsvaga kwekuita kunotengeswa $2 manje $2 kwavakaona kuti no vanhu vari kutiza chifuti $2 for 2 $2 for 2 kwekwe manje $2 kwekwe kwakuti vanono label ria rinogadzirwa
pane kwatonotengeswa imagine robva ragadzirwa lebo zvakanaka zvekuti robva ranyatsoitwa bo chikontena chacho zvese bo robva raiswa futi rera $1 for 2 robva raiswa futi lebo otengeserwa $1 $1 saka uye kanonyatsoona kuti alright mvura yacho yavasenzesa vanhu ava kutaini haina kuboirwa haina inge unongoswera inge unozani nekaomero kakaita upenyu unoza hapana chinhu chinobohwa sekubudisa mari yekuchinopa kana kuti dokta so chitaurira ndirape because dokta changokuti ndinonotenga mushonga wakakati ona inge utozogaira mani ena ndiri fit zvangu ka mari iyi ndatoidya zvangu inini kana watenga kana chibhozi chako kana chichateo changu kana chitukis changu chindatofara zvangu nevamwe ndiri fit pane kuti ona ndakutonopa dokta mari because madokta ndikunyebereka vapfuma manje nedrink yatanga tichiona vakawanda vacho vanonyatsoziziva kuti munhu vakawanda vacho ka vari kunyatsoziziva kuti vanhu vopo vari kurwara anditi mune zvirwere zvakasiyana siyana but wawa uyu uri concentrated wakamixwa nezvinhu zvatisiri kunzwisisa ka uri unhygienic zvokuti uri kuincreasa pace yekuti munhu zvokuti you'll be surprised kuti hanzi munhu anga abva kugirlfriend yake vanga vachitofara vanga vachitotaura vanga vachiita sei kana kuti vanga vachine maboys vachitofara but the next thing to angodona akafa because wawa uyu iwe unoziva mumwe munhu akadona akafa inini personally I've just been told kuti ona imwe wenyanza afaita sei but munhu wandakaona inini was one guy wepadhuze panapa his name was Mututsi akaita about 3 weeks achiita munipwi vaanoadmitwa kuguma vachibva vazomudischarge but musi watakatinotenga isusu ka-Z kaike kanga ri ka-original vatora $1 ukasima $1 unamai ene munotenga Z boys pakangorova sipi yenhingirikeni yeye nyiko yakabva wapera mukadzi wake akatoshamisika zvikanzi mamupechi saka uona kuti zvinhu zvanga zvakuitika ndezvokuti wawa uyu ka uri highly addictive vandiri kunyebera ndokuti ka it's very rare kuti ukwanise kuuregera kuti hanzi permanently done away with it but inini ndikuona nestage yamasvika munokwanisa kuuregera chete kuti pamwe inini semunhu anobuda kuno kunchienda kunze kwenyika ndakaramba ndiri kuno munogona kuuregera bcause ndokwanisa kukutengera ikawawa wakanaka wacho muzoti wawa wakanaka ndozoti munotitengera mablango but munozoti zvikuitika manje vanhu chete vanonwa vari kutengesa wawa I think maybe pari kusenzeswa kana kuti machams here you find kuti tine mashamwari dzedu malandlord for example nokuti month end fange so unongotozoti apiwa kana kuti 120 yemalodgers you find that person anogonogonotenga kana 2 ma-t-shirts ake kupedza navo emari ma-t-shirts emari $1 then the rest of the money munhu anoita sei anoispenda on that beer Clarks till it's finished till all that money is finished zvokuti ndikutoona kuti this wawa uyu it has got something to do with Africanism yokuti once you join it it's very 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 difficult kuti uzobuda musystem yacho kuti amene zvavanoikana kuti I don't know kuti maybe addiction let's say in English but saka matopinda mugengi kapa kuti ubude mugengi zvinonesa yeah it's very difficult but for a person wekuti ane masenses ake chekuti anokwanisa kuaisa in order munhu anokwanisa kunyazoona kuti wawatiri kumwa hauna kana destiny because tikada uyeso kurakidza vanhu vanenge vayansodhakwa nawo chocho kana kuti mudhakiro wedu chocho mukaona wega unosoona kuti wawauyu hausipo wega unonyasoona kuti hausipo but pahealth apa pandopatiri kuchika but adunye vanhu but
kumbokila time munokila whatever mabikiro akakaita akatu sei uri mumadhezert malevels ekukanwa kanoningirira right tinoda kunyatsopedzisa manje tomboimisa futi kai pakupedzisa